In a surprising twist in Zimbabwe's political landscape, Nelson Chamisa's goat is in its cap, is imaged as a potential symbol of defiance against the ruling party ZANU-PF. Azvipere moshe, kapi yakapostwa naNelson Chamisa yakanzi goat is in it, yakonzeresa kushekasheka muZANU-PF, yakonzeresa zvekuti vakomana vari kugwadziwa izvizvi. Sanavina mashoko anobuda nyoko pana munoti vosubscribe or like or turn on the bell icon. Tipi namunobva muchinzi, despite being dismissed by the ZANU-PF headliners as a spent force, Chamisa continues to wield considerable influence, shaking the political status quo with what some are calling a new emblem of resistance. Chamisa, leader of the opposition party Citizen Coalition for Change, is introduced to the cup as more than just a simple gesture. A former ZANU-PF senior official is openly expressed concern about the impact of Chamisa's cup, drawing historical comparison to the revered arc of the covenant and Ngoma Lungundu, both of which symbolize immense power and authority in Zimbabwean history. Panapa tiri kuona kuti Nelson Chamisa anoposta ipost yekup, I think, and I'm sure vanhu makamboona tamuibudisa panapa yakanyorwa kunzi God is in it. Yatikuonawo kunyange nanahupo tikuona watanga kuakusa Nelson Chamisa achimuti aiwa pane mapolitical prisoners, but munhu anoachiposta ekup toda kuti kunyange nevakomana veZANU-PF munoda kukuti nhau yekup iyi vanhu vanoifananidza neinonzi hanzi a historical comparison yearc of covenant inonzi Ngoma Lungundu, yaisymbolisa immense power and authority in the Zimbabwean history. Sandoya vari kuya vachidraw vachiti aiwa this cup inoratidza kuti mutungamiri Nelson Chamisa aiwa achanga ane immense power, kwanti achiri nayo immense power yatiri kuona kuti ari kubhowa vakomana vethe regime, zvaita kuti aatakiwa zvakanyanyisa zvekuti paexpress izvi Nelson Chamisa ari ngoatakiwa, but hapana kana waanombopindura zvake achiziva kuti aiwa God is in it. Ndimbotize mafungiro emu muri kudiva pamusoro pechitiko ichi, mastrategies kana kuti approach inotogwa naNelson Chamisa kunyararidza kana kusailenza vakomana veZANU-PF. Ndinakome section menikudza mafungiro enyu, so unosubscribe or like and turn on the